Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions zvakangooma azvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 50 years ekuberekwa. Ndakauyawo kunoku kunyika kwandiri kumhiri kwemakungwa. So ininiwo I am an American citizen, but I became so nekuda kwekuti ndinodana nawo nevarume. Actually I am married, but now I am thinking about divorcing my husband. Pandakauyawo kuno mukoma, that was the only ticket that could help me to become a citizen kunoku, sezvo vachizviziva kuti kunyika kwedu kunoshungurudzwa avo vanenge vachirara nevamwe varume kana nevamwe vakadzi. So just before the recent incident yekuti America is burning happened, ndakarota dzimwe hope. Ndakarota umwe mukadzi akauya kwandiri akabva anditi, it is your time to repent, it is your time to repent. So mukadzi uyu akati abuda mumba, ndikabva ndazomutevera, and my husband was following me behind achitopopota achiti, where are you going, where are you going? Ndikabva ndati handichada nezvako, ndava kuda kutevera mukadzi uyu. So ndakazoti ndatendeuka, ndikabva ndazoona kuti imba yedu yainge yava kubvira, ende ndo zvakazotoitika mukoma. Our house totally burnt to the ground, and muone zvenyu zvinhu izvi zvichizonoitika, tainge tabuda, and we lost everything mukoma, everything, we lost it in that fire. So pandakarota ipapo about repentance, when I woke up, like me and my husband, we were practicing iyo yavanoti Buddhism. So I had stopped believing in God anymore. But after zvose izvi zvakaitika, I am now finding myself going down on my knees asking God for forgiveness. But I have had a lifetime never sleeping with women, only sleeping with men. I am struggling and I am trying kuti ndinge ndichiita make up with God. At the same time, I am being pressurized by my husband to come back. As we are talking right now, I am staying somewhere else and he's staying in another area, and the ear are confused as to why I would dump him in such a way. Munhu wekutoti haatozvinzwisisi izvi zvekwamwari. So I have the intentions to tell him kuti inini, as much as it is very difficult, but I am thinking of giving my life to Christ, in which I know is not going to understand. Imba payakatsva ndakapfugama ndikatanga kuchema, mumwoyo mangu ndikatanga kunamata. So this is my own secret mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, kumba vanhu havatozvizivewo kuti kunoku ndanga ndakatoroorwawo nomumwe murume, so as to regularize my stay. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvakaoma azvo veduwe. Hanzi imba yangu payakatsva, that was when I decided to give my life to Christ. Pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndikidzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yandiinayo. Ininiwo mukoma Nashi, ndine mushonga wakashata wandakasiyirwa namai vangu. Ndiri kuda kuurasa mushonga uyu, but ndiri kushaya kuti ndourasirira kunani, because mushonga uyu iwo utori that stubborn zvekuti kana ukada kuenda kun'anga unongosangana nemachallenges mukoma. Ndaitombova nekabusiness kainge katori bo, but mushure mekunge ndaedza kuda kurasa mushonga uyu, kakatondiudza kanhu kacho ikako, because kanototaura kakaita kakonye. So kakabva kati apa wairasa mukoma, zvinhu zvangu zvikabva zvatotanga kutoita down. Ndakambozama kuzotaurirana nako kakonye aka, kakabva kanditi ndipe mwana wako ndidye kana uchida kuti zvinhu zvako zvinge zvichikufambira. Ndikati ipapa hangu ondiregerera zvako, but handikwanisi. Kakati uchafa nenzara, apa ndaimbokubatsira uchiwana mari, manje uri kuramba. Saka ndakazokabvunza kuti zvino ini zvandisingakwanise kutevedzera mhiko dzacho ndoita sei newe? Kakabva kanditi
unongotsvaka munhu waunopa mari. Saka munhu iyeye waunenge wapa mari yakawanda, kakanditi tsvaka $700. Kana wawana $700 iyoyo unotanga waisuma kwandiri kuti wandichapa mari iyi, not like chikwereti kutongopa munhu mari as a gift, asi anofanira kuva mutorwa, munhu wandinongosanganawo naye muroad ndobva ndamupa mari iyoyo. Hanzi munhu iyeye ndiye wandichazotevererana naye, ndiye anenge atova master wangu, then I will present myself to that person. Ndamboedza mukomanashe kunzoko vanhu vari kutambura, but it's like vanhu vanotongova that feeling yekuti kana ndikapiwa mari yakawanda nemunhu wandisingazivi inenge itori mari yeurombwa. Ndaedza ndichaedza zvekare kufamba muHarare muCBD umu ndichida kupa munhu wande ndichitoona kuti munhu uyu atoriwo pakutambudzika, ndobva ndamuti mari iyi shamwari, ndaudzwa naMwari kuti ndinge ndichikupa mari, but munhu yeye anotoramba vatoti dai henyu magara nemari yenyu mother. Ndiyo situation yandiri kusangana nayo mukoma. Kana variko kunzoko vanodawo mari, I have $700 asi inouya nekakonye aka, ine hangu handikadi. Mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Just to let you know mukoma, amai vangu, the reason as to why ndichiti handikadi kanhu aka, it is because vakazofa rufu rwakatirwadza semhuri. Since inini ndainge ndiri very close kwavari, hazvina hazvo kunyanyisa kuzondirwadza, but zvakandivhundutsa kuti saka kanhu aka kandasiyirwa kanoparadza upenyu hwemunhu nenzira dzakadai so. Amai vangu vakazofa vadyiwa muviri wavo wose nako kakonye ikako, because kaiti kana kakapinda munyama dzavo kobva kaputitsa ipapo pakanenge kapinda napo, vachiita makomba vachidyiwa. Vakachekwa gumbo ravo rekutanga, vakazofa vava kuda kunochekwa rimwe gumbo because kainge kachinyanyisa kuvadya kumakumbo uku, uye zvekare nekufesi vakazoti vava kunotorwa kumushwari kunoita body viewing. Vanasekuru vanoti vakazoona fesi yavo yakadyiwa. Mukomanashe hatina kuzonyatsokukwanisa kuona amai zvakanaka, shuwa munhu kuvigwa akabhandejewa kufesi nekuti zvainge zvichityisa. So iniwo kuti ndige ndichizorarama nekanhu kari dangerous kudaro handidi, ndokusaka ndakasacrifice kuunganidza $700 kunyange zvikanzi zvinhu zvinenge zvaoma sei mumba. 700 iyoyo handiibati because ndichiri ndakangomirira kuti ndiwanewo umwe munhu wekuti ndinorasirira mari yacho kwaari. Kana variko ngavasimudze avo maoko vouya kuinbox kwenyu vokupai mafone numbers avo ndozotaura navo, first come first serve, anenge achida mari nekakonye aka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Hanzi kanhu aka kari very stubborn, kunyange ukada kuenda nako kun'anga kanhu vakakuomesera upenyu zvekuti wega unozongoregedza. Kuti variko vanhu vangachatouya vachitoti vanotokada kanhu aka kakauraya amai vaHaidhi vachidyiwa nako kakonyaka. I doubt, but let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukomanashe ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika apo pandakaroorwa ndichizoenda kunoona vabereki vemurume wangu. Handina kurara usiku hwose, ndainge ndichimhanyiswa nezviremwa. Mangwana acho makuseni ndakazoti ndamuka mukoma, ndainge ndakaita kuneta. Zvino ndakazoti ndava kuenda kunochera hangu mvura, ndikabva ndachizosangana neumwe muvakidzani uyo wandinowirirana naye kusvika pari nhasi. Akabva anditi, iwe unozviziva here kuti ava vamwene vako navatezvara vako ivo vakaromba? Ndikati kwete kana muri kunyepa imi, vanhu vanotunamata. Saka akabva anditi, kana uchifungidza kuti ndiri kunyepa vane mwana wavo uyo akabva mukufa. Ende zvechokwadi pandakazoenda ikoko painge pasitomborina kana mwedzi yakawanda kubva vamwe vatete kubva zvavainge vakafa. Saka ndakanzi ndike ndichinotora ivhu, zvainge zvakaoma mukoma, but ipapo nyama dzangu dzaita kurwadza ndichinzwa kuti pane chakandigara chete. Ndakabva ndikabva ndazononokora ivhu paguva ravatete.
ndikabva ndazoriisa mune kamwe kaplastic. Mangwana acho vatezvara vangu vakazomuka vava kupenga. Isu takazouya kuno kuSouth Africa ini nemurume wangu. Nanhasi uno vatezvara ava vachiri kungopenga, asi kana ukavaona vachifamba vanoita sekunge munhu ari normal, but mukuzonotaura manje vanenge vachingotaura zvinyadzi, vachitaura dzimwe nyaya dzekuti hadzitombonzwisisiki. So nyaya iripo, murume wangu iye munhu uya wekuti ava kufarira izvi zvechivanhu, saka ari kuti ndoda kumbofamba nababa vangu. Ndinotya manje kuti kana akafamba anokwanisa kuzoudzwa kuti ininiwo ndakaita go back to sender. Ndogara ndamuudza here kana kuti ndongorambawo ndakanyarara? Zvandakaita izvi ndinganzi ndakaroya here vatezvara vangu? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vanzvadzi, ko munoziva sei zvimwe kuda vatezvara venyu ava vainge vasitomborina kana kutomboromba? Maybe uyu muvakidzani wenyu ndiye akaita kuti murare muchishandisiwa usiku hwose, pamwe zviremwa izvozvo zvainge zvitori zvake hake, akabva atongokushandisai. Pakaipa ameno, maybe go back to sendawo zvechokwadi yamakaita, asi hanzi ndikudawo kubvunza kuti zvinoita here kuti ndige ndichiudza murume wangu kuti shamwari, ndini ndakaitira baba go back to sender. Zvinoita here? Nhai Vedare, ngatitaurei naye muroora uyu mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ini kana chisevo mumba handitombotengi, ndinoitawo zvenguo tsvuku. Saka kana munhu akauya kwandiri kana ndikaona kuti mufiriji mangu munenge musisina chisevo, ndinobva ndamuudza kuti iwewe zviri pauri zvinotoda kutoti tinge tichitoenda musango totsvaka panenge paine mharadzano dzenzira, tobva tazorasirira huku ikoko kusango. Saka kazhinji ndinoti panenge pachidiwa huku 3, 4 kana kuti 5 depending nedambudziko rako. Saka kunoku sezvamunongoziva kuti huku hadzidhuri, like kazhinji unokwanisa kutotenga huku maybe ne70 rand 80. Saka haisi mari yakawanda zvekuti kana ndikakuti panoda huku 2 unobva watonotenga huku dzedze tobva tatoenda zvedu kusango. Zvino ndinobva ndazosunga huku idzi ndobva ndazodzirasirira ikoko. Ende kazhinji patinozoenda musango, mukadzi wanguwo anokwanisa kukwira kombi local, iye obva azoenda nerimwe site, obva azonotimirira musango imomo. Anongozoti paya pandinenge ndapedza kurasirira huku dzedze ndichizoenda neclient kumotikari tava kudzoka kulocation, wanguwo mukadzi anobva atoenda obva atonobata huku dziya then ndobva ndazonomutora. Handitombozivi kuti takapedzera kutenga huku rini, tinozongotengawo bhifu poku pano nepapo. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo mukoma Nashe. Ko basa iri ndakazoritanga zvaita sei? Pandakauya kuno kuSouth Africa taitawo zvekuba macopper cables, asi vamwe vangu vakazosungwa, ende musi wacho iwoyo ndakaita lucky, so ndainge ndiine motikari yangu mukoma. Then vakabva vachizoti shamwari, nhasi tikufanira kuti tinge tichishandisa motikari yako yainge iri Ford, but hamene kuti chii chainge chava kuitika kudiff yainge isisina simba. So ndakabva ndazoenda nayo kuna makanika, akabva aivhura paya, akazotora nguva mukoma kuigadzira. Ndikabva ndati kune vamwe vangu, aiwa imimi chifanira kushandisai imwe motikari ndinozotevera. Vakabuda vakomana samwe kuma 8 PM, inini ndainge ndiri busy ndiri kwamakanika, but tainge tichingotaura pafoni chete. Ndakazoti ndaona kuti motikari yangu yainge yava bo, ndokubva ndazovatevera. Mukoma Nashe chatainge tisina kuziva ndechekuti it was a trap. So by the time andakazosvika kumaprazi ikoko, vakomana vainge vatopedza basa, vainge vava kutoisa tambo dziya mumasaga, vakamirira driver kuti anga achizosvika paground apa. Location yavainge vandipa ndakazorasika, so ndakati ndakapaka pipe ndichida kugadzirisa map yelocation, ndokubva pazosvika vamwe varungu vakandibvunza kuti ko iwewe unonzani? Lucky mukoma, mumotikari mainge muine passport yangu uye zvekare ndainge ndakazara magrease. Ndikabva ndazovaudza kuti ndainge ndarova double up nemumaprazi apa motikari yangu yainge yaita breakdown.
avakasecha motikari hapana kana chavakaona ndokubva vadhiraivha vachienda. Ndikabva ndatoziva kutoti ainge ari ma1 mukoma. Ndakabva ndachizodzima foni yangu and I drove back kulocation. Vakomana ava vakasungwa nazvino vachiri mujeri. Ndakanzwa kuti vakarohwa ma23 years per person. So ndinoda kungotenda Mwari naizvozvo. Ndikabva ndazotanga kuendawo kuchechi ndikanzi pandiri pane chipo chiripo. Semunhu wakamboita zvechimbavha mukoma, ndakazongoramba ndichingoenderera mberi nemabasa angu, but iko zvino izvi ndo zvandinoita mukoma, ndo zvinototiraramisa iniwo nemhuri yangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, vanhu vane zvivindi kunze uko, pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzoitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndainge ndichimbodanana noumwe manager, but manager uyo akabva achizotanga kudanana nemamwe ma-interns after andiramba achiti iwewe uri chemberi since I was older than him. So ndakabva ndazomupa birthday present ndokubva achizofa. I had laced it with poison. Handidi kukunyeperai, mukadzi wake ndiye akazosungwa because they were fighting each other. Saka mushure mekunge azofa manager uyu, ndakabva ndatanga kuona chipoko chake. Ndine mushonga wandakapiwa, ndakatonzi kunyange ukazoona chipoko chake haufaniri kuti unge uchizorakidza kuti uri kuvhunduka. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu, please ndiudzeiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.